Nemakorokoto ekwachivayo. Nhasi kumarondera today na today kwanga kuine moto mukuru chaizvo. Billionaire vaita kuombera wena. Koiko kuzotadza kusimuka kuita kutora nguva. Endai kumajimu kwana wikinero. Zvisinei Jeras Down mbinga yarora Lulu ne $300,000 mayusa. Mayusa baba. Unozodei pakadaro. Chisungo chasungwa kudenga nepano pasi. Awana mukadzi awana chinu chakanaka. Makazi rire. Introduce. Baba. Namai. Chivayo. Munhu mirira nguva yako, nhasi ndezvaLulu, mangwana pamwe ndiwewo, saka usarwadziwe nezvaitirwa mumwe. Hongu zvinokudzwa, asi Billionaire dai wationawo nekutitengerawo masirinji nemaparasetamo mumahospitari umu. Hanzi kusimuka kuita kunge nzou ine nhumbu. Aiwa, muroora wedu Lulu akachena zvaonekwa. Well done Mukwasha, munamato wangu uri pakungoti Mwari bataiwo hana nemoyo waSonia. Apa tezvara havasati vanzwa kakuti Mukwasha ambenge masikati achiti haadi kutambisirwa nguva. Congratulations on your union Lulu and Wicknell Chivayo. Kunyangwe iri mari yenyika, nhasi tombokusiyaiwo makadaro tombopemberera, asi mangwana tinenge tichipisana zvedu.